zvokwanisa kupedza kuverenga mavhotsi tikatorwa tikavhohwa tikashungurudzwa ndikasvika pandakarepwa. Hello viewers, welcome back to Muzai TV. Panopa tinokupa kurai nhau dzakasiyana-siyana. Maupdates ezviri kutranspoa kumatemera enyika, especially munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi ndine nhau yandakubatirai panapa an audio iri quite disturbing yeumwe mukadzi ari kutrenda zvakasimba kumaplatforms vazhinji esocial media. Ari kutenderera iye achitaura kuti nini guys, ndinoda kuti ndizvitaure pachena, ndinoda kuti zvindirerukire nokuda kwekuti ndandakazvichengeta mumwoyo nokutya kurohwa kuchika kunyangariswa nokuda kwekuti zvakaitika kana zvaanoti zvakasangana nazvo musi wa23August hazvina kumufambira zvakanaka apo paakazosvika paekisendi yekuzobatwa chibharo. Kai tinofunga tisi tinoziva kuti aisi nyore kubatwa chibharo nemunhu waunenge usingazivi kuti akamira sei, uye kungobatwa chibharo chinhu chakangooma. Nhasi ndakubatirai nhau yomwe mukadzi ekubato aishandira akanoti ari kubatira CCC aishanda nevamwe vake panguva ya23August pakuverengwa kana kuti pakuona kuti maelections ari kufambiswa sei. Asi ari kutaura iye kuti maelections asati atorwa kubviswa papolling station iyeyo achiendeswa kwaifanirwa kuti aende, hanzi takanzi tokupai mari tisanganise mavhotsi, kwainzi takazoramba kuti isusu sati ipamari zvoda kuona kana president wedu adyiwa anenge hwina ndiyei. Asi zvinonzi tipakumukuramba mari kwedu kwatakaita hanzi ndo patakatanga kurohwa ipapo tikatorwa tikaendeswa somewhere kwatanga tisingazikani kwatanga tisingazivi hanzi tikabva tazopesira tata zvokurepwa ikoko. Gazi zvinonzwisa tsitsi zvinoshungurudza singadi kupedzera nguva ndati muzvinzwira upa this audio. Kana chiri first time kuti be here, feel free to subscribe on my channel, subscribe mahara zvinobetsera channel yangu ikure, and also know the notification bell so that when we upload another new video you will be notified. Guys, takaoma sei saka vanhu munyika mako uchiitwa senhapa, munyika mako uchi musina utongi wejekerere, zvichazoguma sei, zvichazofamba sei? Guys, tinoziva kuti Zimbabwe is for everyone, Zimbabwe is for all my citizens of Zimbabwe, asi kana zvodai amaiti zvichagumira nepi? Guys, zvinzwirewo paozvo musanzwa zvamunofunga mucomment section. Till next time, it's goodbye. Ndinoda kuti nditsanangure zvakaitika pandichi musi wa23August pakunyaya yekuverenga kwemavhoti. Vaida kuti vasanganise mavhoti vatipe mari, saka isusu takaramba tikati isusu tauya kuzomiririra mavhoti edu, kana mukomana adyiwa adyiwa, kana apinda apinda. Asi zvinongorwadza, hatina kuzokwanisa kupedza kuverenga mavhoti tikatorwa tikavhohwa tikashungurudzwa ndikasvika pandakarepwa. Asi kudenga kuna mwari hama dzangu, ngatirambei takashinga nepati yedu, tinovanotida ende pati yedu tinoida, ngatisadzokere kumashure.